Family mufarere kuseko uko kwamunogara kwamunonge muri kwamunoswera kwamunoshanda kwese aiwa tadzoka zvakare nevidhio riri kupisa riri kupopota munhu kaziva kachaino kanaka aiwa kanofambira nyaya dzepapa ndizo kudai so senzeni naiza boom musikana wekunaiza boom ameitoti musikana he mukadzi here kaundisisi aiwa varatidza kunyadzisa vabatwa vane murume wemunhu mumagumbeza pamubhedha wemunhu ipapo aiwa pane vakola vidhio kuti muye kugrupu redu muzvionere ikoko wose paana payoutube but kwanisa kuti chikupai mapictures ezvo ari aiwa but sezinei chakanda link mudescription muze muzoonera aiwa zvanyadzisa inji wese pakunyara nezvaitika aiwa taimurespecta zvisingaite iyo yataiti ndiyo n'anga yedu yenyika inogona kuacta saka but aiwa apakapa vanhu varatidza kuti hapana kana munhu afara nechiitiko chakadai aiwa aradza kumakisa kunyadzisira aiwa sezvinei aiwa zvinowanikwa mukurarama patebu yemuzvionere aiwa semunhu wemukuru munhu watinorespektawo tasingatarisiri kuti zvinge zvichizobuda zvakadai so but aiwa sezvinei da kuti muzvionere link iro please don't forget to like share subscribe pakachanel kake kupisa kanyuzi gtx thank you.